vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so zvakangoma hazvo veduwe ava ndo anonzi mafamily secret. Family secret yedu yekutanga yakamira sekudai hanzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti mukunge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini dzinza rekwedu rinobvawo kuMalawi. Sekuru vasekuru vangu ndo vakauya muzimu, saka vachiuya kuzimu vaipota vachidzokera kuMalawi vainge vatori nemukadzi wavo nemhuri yavo kuMalawi ikoko. But vakabva vazowana gogo vedu muno muZimbabwe, saka vakati vawana mudzimai wechinumber 2. Mudzimai wavo uyo wavainge vakasiya kuMalawi hanzi paakazvinzwa ivo sekuru pavakazoteverwa naye mudzimai wavo uyu wechinumber 2 ndo pavakabva vazomubata ndokubva vamurova vakabva vazomuuraya. Saka sekuru vangu sezvainge zvichingoitwawo nevamwe varume panguva yacho iyoyo vaipota vachipinda mumapurazi evarungu, because panguva yacho vanhu vatema vainge vasisina masango ekuti vaikwanisa kuenda vachinovhima nekuti varungu vainge vaine mapurazi ainge akakurisisa. Saka vana sekuru vedu hanzi vaipota vachipinda mumapurazi imomo vachinopocha mhuka kana kunobata hove zvinenge zvisingatendedzwi nevarungu. Sekuru ivo hanzi vainge vaitori nechipo chekuti vaikwanisa kugara kana pasi pemvura kana kwe more than 1 hour chaiyo. But sekuru vedu munhu aishandisa mishonga vachibva kuMalawi ikoko hanzi vainge vaine mishonga yavo iyo yavainge vakabatiswa, but yainge iri mishonga yekuti unoishandisa wobva wazoidzosera kune munhu uyo anenge akakubatisa mishonga iyoyo. Zvino zvakazoitika ndezvekuti sekuru mushure mekunge uraya mudzimai wavo uyo wekuMalawi uyo wekuvatevera ndokubva azoona kuti vainge vava neimwe mhuri vakamuuraya. Saka vakabva vaona kuti vange vachidzokera kuMalawi zvainge zvava kusaita, ndokubva vasarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachingorovera muzimu. Sekuru ndopa vakabva vazozvara vana sekuru. Sekuru avo vakazozvarawo baba vangu. Isuwo tichizonozvarwa baba vangu ndo vainge vakasiyirwa chihari chacho icho chainge chiine mishonga yaipota ichishandiswa nasekuru vedu pakuvhima kwose kwavainge vachiita. Hari iyi zvekare ndo inogara nemweya, mhepo dzevanhu vose avo vanenge vafa mudzinza. Mhepo dzacho dzinoiswa muhari imomo, saka chatova chikwambo chekuti chakagara mumhuri chikabva chakomba, ende icho chinogara chichingoda ropa. Mudzinza rekwedu mukomanashi tikangoti 8 years kunototi kunge kuchifa vanhu mudzinza, ende kazhinji vanhu kana yava nguva yekuti vava kuchitanga kufa mukoma mudzinza rekwedu kunofiwa, ende takawanda. Pane rimwe gore ndinorangarira kuti apo pandainge ndichiri form 2 mudzinza rekwedu in 1 year takaviga vanhu vaisvika kuma6 vose vakapera in 1 year, but kwedu tinototi gore rechinumber 8 ndo pakunobva kwafiwa. Saka ndo mhiko dzacho idzodzo dzakasiyiwa dzaitwa natateguru vedu ivavo. Zvino baba vangu ndo vakazosiyirwa mushonga uyu nekuti ndivo vainge vari mukuru. Babawo zvavakaita ndezvekudai so vakasiyirwa mushonga uyu nasekuru baba vavo vakanzi mushonga uyu mushonga unokwanisa kukupa mari, makwati ekuti unge uchizochengeta vanin'ina vako. Baba vakazotiwo vauya kuHarare. Then baba vakati vauya kuHarare ndokubva vazowanawo amai vedu vakangosanganawo navo muHarare ndokubva vatanga kudanana. Amai vangu vainge vari teacher, ivo baba vainge vachingoitawo zvimabhindauko zvavo. Kudzamara baba vava nezvimwe zvimapijoti zvavo izvo zvavainge vachishandisa vachiita zvekutakura vanhu. Saka baba vakazongoromberawo pazvimapijoti zvavo izvo zvavaishandisa vachiita zvekutakura vanhu. Baba vakangoti vauya muHarare mushure mekunge vatanga kudanana naamai vangu vakabva vazokanganwa kuti ivo vainge vakasiya vaudzwa kuti mishonga yose iyo yavainge vakabatiswa mishonga yavaifanira kuzoshandisa kuitira kuti vange vachiwana makwati. Kana vawana makwati vobva vangoenderera mberi nekuchengeta dzinza. Baba ivo vakabva vangoita undyire vakabva vati zvinhu zvose izvi zvinofanira kuti zvinge zvichizova zvangu. Isusu mukomanashi takakura
tisingatamburi. Kunyange panguva iyaiya pazvakanzi vanhu vairarama nekudya michero yemumasango mushure mekunge zimu yatongerwa zvirango zveupfumi, isusu pamba pedu mukoma paita sekunge chikafu chainge chichingonaya chichibva kudenga. Tainge tiine everything that we wanted. Waingoita zvekupinda mupantry obva watora chikafu chose icho chaunenge uchida. Isusu ndisu vevamwe vanhu vakatotanga kutoita zvekuti tinouya tichitenga grocery mumesi nababa vangu. It's either vaikwanisa kungobatisa mari kumatruck driver then tobva tounzirwa magroceries. Baba vangu vainge vaine mari. Zvino zvakazoitika mukomana acho ndezvekuti baba naamai vangu zvinhu izvi pazvakatanga kukomplaina zvichiti izvo kuvamo mudzinza, izvo zvichidawo ropa reve mudzinza, inhau yekuti ndo zvazvainge zvakapikirwa izvozvo kuti zvinochengeta dzinza. Asi mukuchengeta dzinza zvinofanirwa kuti zvinge zvichizobhadharwa neropa remudzinza. Zvino iyi contract iyo yacho yazvainge zvakapiwa natateguru vedu, iyo contract yacho yainge yazotadza zvakabva zvazoti contract yacho izvi zvainge zvichiitwa nababa vangu zvainge zvisiri izvo, zvinoreva kuti contract iyi yainge ichazopera. Izvowo zvainge zvisingadi kuti contract iyi inge ichipera, nekuti kupera kwecontract ndokuzofawo kwazvaizoita nenzara zvava kusakwanisa kuuraya vemudzinza. Baba vakabva vazotaura nazvo zvikwambo izvi because zvikwambo zvacho i4, pane kadzi zviviri nezvikono zviviri. Vakabva vataura nazvo zvikwambo izvi ndokubva vazoenda nazvo kune imwe n'anga. Saka vakati vaenda kun'anga kuya zvikwambo izvi vainge vachida kuti contract iyo yakasiya yasainwa natateguru vedu, contract iyoyo inge ichizoshandurwa, mhiko dzacho dzinge dzichizoshandurwa. Asi n'anga iya yakabva yazozvitadza ndokubva yazoti kuna baba vangu apa painge pasina chekuchinja, nekuti zvinhu izvi magadzirirwo acho azvainge zvakaitwa hazvikwanisi kuti zvinge zvichichinjwa. Covenant yacho yainge yakatogadzirwa ende yaifanira kuti inge ichingoramba ichingoremekedzwa semagadzirirwo acho ayainge yakaitwa, kuti after 8 years ndo panofanira kuti pange pachizofiwa mudzinza. Then zvikwambo izvi zvobva zvazowanawo ropa rekuti zvinge zvichinwa, ende izvo zvainge zvichitoziva kutoti after 8 years hazvitombofanire kuti zvinge zvichipedza vanhu vose vemudzinza. Mudzinza munofanira kungoramba muchiwanda vanhu kuitira kuti nazvo zvirambe zvichirarama. But baba vangu vainge vachida quick money, izvo zvainge zvisingakwanise kuvapa overnight money, ende baba zvekuramba vachishanda ivo vainge vasingadi, because ikoko kuzvimotikari zvavo navo baba vainge vakatotemerwa zvirango zvekuti navo vanofanira kuti vange vachitoshanda vachitobuditsa uziya kuitira kuti nazvo zvinge zvichingoramba zvichivakomborera. Asi baba vaida zvinhu zvekuti zvinongovavinzira mari vakangogara kumba. Saka vakafamba nazvo zvikwambo izvi kuzosvika vachizosangana neumwe mukadzi uyo akazovabatsira kuti vange vachizochinja contract yacho iyoyo. Saka vachinochinja contract kudaro vakabva vazoisa mhepo dzose dzakashata pane umwe munin'ina wavo. Panguva yacho iyoyo munin'ina wavo baba bamunini ava vainge vasati vatomboroora. Saka vakabva vatuka bamunini ava ende vakabva vatuka magenerations ose awo ainge achazotevera mushure mabamunini ivavo kuti vachazova vanhu venhamo nekuti vainge vachinja covenant. Saka bamunini ava ivo baba vakabva vazovadana because baba vaifanira kuti vange vachizofidha munin'ina wavo uyu chikafu. Ndo pavakabva vazonotora munin'ina wavo vachibva kumusha ndokubva vazouya naye muHarare. Each and every night paya paibikwa sadza, ivo baba vaibva vatora sadza iro rinenge richifanira kuti ringe richizodyiwa nabamunini vobva vamwaya mishonga yavo. Saka bamunini vakadya mishonga iya then ndokubva vazotanga kutevererwa nebad luck. And worst of all zvakazoitika ndezvekuti ivo bamunini ava mudzimai wavo wekutanga yainge itori shamwari yaamai vangu. Amai vangu vaiwirirana nevanhu vaifarira zvekuroya, zvekubata mishonga, zvekungoswera vari mudzin'anga dzakasiyana-siyana. Saka ivo amai vakabva vazotaura neimwe best friend yavo uyowo ainge ari teacher. Mukadzi uyu mukomana nhoroondo yake yakaoma, akapedza kudya varume vake vose.
aiti wose waanenge adanana naye munhu iyeye anozongogumisidzira afa. Apa ainge akanaka sei, ainge ari mutsvuku munaku, but ainge ari very cruel and very evil. Aitoti kana akauya kumba so aiti kana akatanga kutaura nyaya naamai vangu wainyatsokuona kuti ya munhu uyu anotodada neuroyi hwake. Ndiye munhu wacho iyeye akazosarudzirwa bamunini kuti ange achizova mudzimai wavo bamunini ava. Apa mukadzi uyu ainge atori nevana vake 3 already. Apa ainge akapinda mumamarriages amene kuti mangani aine makuva akawanda pasi. Then ndiye munhu iyeye akazosarudzwa naamai vangu. Saka bamunini navo vainge vasina kana chance because vakatotanga kutodyiswa mupfuwira. Zvakaitika ndezvekuti mukadzi uyu aiti achibva kubasa aiwanzokuuya akabatazve zvimapokupai. Ivo bamunini vangu vaizvifarira zvimapokupai izvozvo nedrink refanta orange. Saka vaibva vavigirwa zvimapokupai zviya, but muzvimapokupai imomo ndo munenge makaiswa mishonga yacho iyoyo yemupfuwira. Saka bamunini havana kana kumbogara vaita kana chance. But at the same time dzidziso yangu kuvanhu ndiye kuti chinhu chinonzi Mwari Variko, handirambi kuti inini ndinoita zvekubata mishonga, but ruoko rwaMwari ndakazoruona. Ende ndakazoruona this was last year pandakazoonawo ruoko rwaMwari. Ende Mwari vanoshamisa nekuti mhiko dzose idzo dzainge dzakaitwa nevabereki vangu zvinhu zvacho zvakazoendawo nepamwe. Fast forward bamunini vakati vava kugara nemukadzi uya ainge ari best friend yaamai vangu, but ainge ari munhu aizvihurira zvake, ainge achitohura neumwe manajawo zvake weka bamunini pavakazofind out apa simba vainge vachitomborina zvachose zvekuti vange vachimuramba mukadzi uyu. Bamunini vakatomboita sekunge vachazviuraya because ivo vainge vakashandisirwa mishonga, kwainge kuri rudo rwemishonga. Asi bamunini vakabva vazotanga kudanana nomumwe mukadzi uyu wavakatanga kudanana naye ainge achienda kune imwe church, but a very popular church iwawo maPentecostal church emuzimu. Saka mukadzi uyu ainamata zvisingaiti, ainge ari musingle lady, ainamata zvisingaiti. Akabva atanga kudanana nabamunini vedu, ndokubva bamunini vazoti ivo vainge vachida kumuroora mukadzi uyu. Chakatotishamisa ndechekuti mai vangu vainge vakambosapota mukadzi uyo wavaiziva kuti rainge riri hure apa achiita zveuroyi, apa aine vana vake with different fathers. But uyu mukadzi uyu ainge ari single mom, ainge aine mwana wake 1. Iye akangoti ava kutanga kudanana nabamunini, ndo pakabva pazotanga kubuda mashoko ekuti iwewe hausati waita mwana, saka it is not good kuti utange kudanana nemunhu ane mwana wake kudhara. Hazviiti. Vakava very against that relationship zvekuti bamunini one day vakazongobuda pamba. Ende pavakabuda pamba musi wacho iwoyo ndainge ndichitobva kuchikoro ndakasangana navo pagate. Ndakaona kuti vainge vachitoeredza misodzi, kushanda vainge vasingashandi. Bamunini vaingoti kana vakangowana basa vaibva vatanga kurwara, ende vainge vachirwadziwa nezvikwambo izvo zvainge zviri zvababa vangu, ndo zvainge zvisingade kuti vange vachikwanisa kushanda. Zvaingoda kungoti ivo vangova munhu anongosvika pakufa achisafa semachenjerwo acho ainge aitwa iyoyo covenant yacho, mhiko dzacho. Bamunini ndakasangana navo vachichema, then ndo patakazonzwa chinzi bamunini vainge vava kugara nemukadzi uya. Amai vangu vakaenda vakanorova mukadzi uyo ainge ava kugara nabamunini vangu. Zvinhu zvekutongoti zvakashamisa munhu wose kuti ko amai guru munogoenda muchinorova mumwewo mukadzi uyo anenge achida kuroorwa nabamunini venyu pakai. But ivo vakabva vati ndo vainge vari amai vedzinza sezvo baba vedu vainge vari first born. Saka vakabva vati vana amai kumusha uko vanototarisira kuti mwana uyu ange achiroora munhu asina mwana, ndokubva varova vakarova mukadzi uya. But bamunini vakangoramba vakamira nemudzimai wavo kuzosvika mudzimai wavo achizobatira pamuviri pemwana wavo wekutanga. Nhumbu yacho mukoma hakuna kana kwayakamboenda because mukadzi uyu ainge achingogara achingotaurwa zita rake naamai vangu vachingoti uyu kana akazvara ndikuda kuzviona, uyu kana akazvara chete ndikuda kuzviona. Ende vaiti vachitaura kudai somukoma
vanenge vachiridza zvikunwe zvavo vachitambisa gumbo ravo, ende ndo patakabva tazonzwa zvichinzi amainini vainge vaita miscarriage. Ivowo on her side maybe nekunamata kwavo maybe vakazoonekwa kuti amai vangu ndo vainge vari evil, vakazoti vabatira pamuviri, ivo vakabva vazoenda vakanogara kumusha kwevabereki vavo, but amai vangu was munhu ainge ari very evil. Shuwa ungatora best friend yako uyo akambogara nemunin'ina wemurume wako, munhu waunoziva kuti anoroya, wobva waenda naye movha manovhizitira mukadzi uyo anenge ava kugara nemunin'ina wemurume wako. Ndo zvakaitika ipapo, vakatorana mukomanashe ndokubva vazoenda vakanoshanyira mukadzi uya. Saka vakangoti vachingobva kuya mukadzi uya akazoti achienda kuleba ndokubva azobatsirwa mwana, but mwana uyu mukomana ainge akatoshayika kudhara. Vakangoramba vachingovaitira mhiko bamunini ava. Bamunini mukoma vakasvika mukunofa, vari munhu aitongozvitambudzikira zvake. Ende chimwe chinhu chandinongoda kungoudza vanhu kunze uku ndechekuti sometimes vabereki vako ivo vanokwanisa kutoita sacrifice yekuti ivo ngozongosvika kunopinda muguva vachitambudzika kuitira kuti imimi vana vanozosara mukwanise kuzonzwirwawo tsitsi naMwari. Ndo zvakaitika pana bamunini vangu ava naMainini. Mukoma ndichitaura nemi kudai so misodzi yangu ndinotonzwa ichitozara mumaziso. Bamunini naMainini ava ndinorangarira kuti nerimwe gore vakambouya bamunini naMainini vakati vauya kumba mukoma, amai vangu vainge vasipo. Saka takabva tangoti vange vachipindawo mumba apa tainge tatovaisira mazowe nechingwa. Apa vainge vauya kuzotsvaka mari yerent. Amai vakati vachipinda mumba, I did crying. Amai vakati vachipinda mumba ndokubva vatanga kupopota, vakatora mazowe aya chigubhu chi2 liters chainge chakazara nemazowe ndokubva vatanga kuchidira pafloor. Vapedza kudaro vakabva vatora chingwa chechiya vakabva vabuda panze vakabva vanochikandira kuimbwa ndokubva vadzinga bamunini naMainini. Zvimwe zvekare zvakaitika ndezvekuti sisi vangu inini vakuru vainge vava kushanda panguva yacho iyoyo, vaishanda kuBarclays. Saka ivo bamunini vakabva vazodarika nekubasa kwasisi vachitsvaka mari yeschool fees. Amai pavakazozviziva izvozvo vakabva vazovataimira zuva racho iro sisi ravainge vapromisa bamunini vachiti kana mukauya bamunini ndinozokupai mari iyoyo. Then amai vakabva ivo vakaita sekunge vainge vasina basa nazvo. Mushure mekunge sisi vasvika kumba vakatiudza kuti bamunini vainge vambosvika kuoffice kwavo kuBarclays kwavaishanda ikoko. Saka vainge vavavimbisa kuti vakangowana mari musi wakati vanobva vauya vachiitora. Amai vakazoti zuva iroro vakabva vaenda mutauni. Saka vainge vakangogara zvavo somewhere vakangotaimira kuti kana bamunini vakangopinda pabuilding ipapo then vobva vazotevera. Saka bamuniniwo vakangoti vachingosvika vachienda kuoffice kwa ivo sisi vangu ava, then ivo amai vainge vari mumashure ndokubva vatanga kuvatuka vakati uri kudei pamwana wangu, wauya kuzosiya minyama yako pamwana wangu. Yet ivo amai nababa ndo vainge vakatongopa bamunini ava mhepo idzo dzacho dzainge dzichiitira kuti vave munhu anotambudzika. Nondirwadza nechekuti bamunini ava vainge vari munhu ainge aine zvipo zvake, but chakangoitika ndechekuti zvipo zvacho zvainge zvakatsikitsirirwa nezvikwambo izvo zvainge zvichivashandisa bamunini ava. Vakangosvika mukunopinda muguva bamunini ivavava vasina kana chavainge vainacho, but pakatanga kudestroyewa covenant yacho yakatanga kudestroyewa apo bamunini pavakaroora mukadzi wavo uyo ainge achinamata. Nyangwe zvavo ivo amainini ava vari ivo vakaparadza macovenant awa, but ivo vakangofa vari munhu aitambudzika, but mhinduro yaMwari kunyangwe ikanonoka inouya because vana vavo ndo vakazosara vachipiwa mhinduro yacho mushure mekunge amainini nabamunini vashayika, but akatanga kufa vainge vari amainini. Ndinorangarira kuti amainini patakanzwa kuti vainge vaadmitiwa kugomo, saka bamunini vakabva vauya kumba vachitsvaka mari vachiti ivo amainini vainge vaiswa paoxygen machine, but painge pachidiwa mari vainge vanzi kana mukasawana mari
mukadzi uyu tichamubvisa paoxygen machine. Vakauya vakapererwa vasingazivi kuti vaita sei bamunini ava, but baba vakabva vati handina kana mari, but mumba tainge tichitongoziva kuti mari yainge yakazara, but zvainge zvisingaiti kuti ivo baba vedu vange vachipa bamunini ava mari iyo yacho yavainge vakawana kuburikidza nemhepo idzo dzavainge vakagadzika pamusoro pabamunini. Saka vakabva vanyima bamunini mari, vakangovapa mari yekombi nemari yekuti vange vachinotengera amainini mabhanana kana vazoenda kugomo ikoko, but vakatadza kungoperekedza bamunini kuti vange vachienda navo kugomo. Baba vakabva vati vainge vaine imwe meeting yavo iyo yavainge vachida kuatenda, so mainini vakabva vasongoshayika. But ivo amainini vakati vachingonoshaika, baba naamai vangu ndo vakaita everything parufu rwaamainini. Vakatenga kubva kubhokisi, matende, zvii nezvii, zvose izvo zvainge zvichidiwa ipapo parufu rwaamainini, because amainini vakazonovigwa kumusha. Saka pakahayiwa mabhazi avo ainge achitakura vanhu vekuchechi uko kwainge kuchienda amainini. Saka pane zvinhu zvakawanda zvainge zvichidiwa, zvose izvozvo zvakaitwa nababa naamai vangu. And takazoti tasvika kumusha pakatourawa mombe 2, then amainini ndokubva vazovigwa. Amainini vakati vavigwa mukoma ndokubva tamboti raramei fast forward mugore ra2012, end of 2012, vana vacho ndopa vakazoenda manje kuSouth Africa, because ivo amainini ava vakashayika kutanga kwe2012. Vana vacho ndokubva vazoenda kuSouth Africa by the end of 2012. Saka ivo bamunini vakabva vazofonera baba vachiti ndinokumbirawo kuti unge uchinamatira vana avo vari munzira vari kuenda kuSouth Africa. Munoziva baba vakangoti vachingobva pafoni call vachinoudza amai nesu tainge takagarawo mudining kuti macousins edu ainge ari muroad achienda kuSouth Africa. Saka taifanira kuti tinge tichivanamatira kuti Mwari vakwanise kuzovaropafadza, vakwanise kuwana basa nekukasika. Munoziva amai vangu vakarasa remote kwakadaroko ndokubva vasimuka. Amai vangu ndainge ndisati ndakambovaona vachiita majokes kudaro. Mukoma Nashe vakaita mamwe majokes, and majokes avo avakaita vachiita sekunge munhu ari kuacta comedy. So ndo zvakazoitika kuvana ava vabamunini, because vakangotanga kungojoka, so vachiti for 5 years no phone call, for 5 years no phone call. Inonzi Joni kai Joni inonakidza, for 5 years zvangu ndisingadzoki zvangu kumusha. And ndo zvakazoitika Mukoma Nashe. Vana ava vabamunini vakaenda kuSouth Africa vakanotinya, vakazotodzoka kuZimu mushure mekunge baba vavo vashayika. Takatoviga baba vacho, ivo vana ava vasipo. Zvose izvo zvainge zvakaitwa namama vangu vachiita majokes ndo zvakaitika ipapo pavana vabamunini, but mhinduro yaMwari yainge iri munzira. Zvazoitika last year, vana vose ava vari vaviri vana vabamunini Variko kuJoni ikoko vakabva vazongowana vakadzi vavo. Vanhu vatotanga kutoita serious nekunamata. Saka umwe wacho paakauya nemukadzi wake, amai vangu vakaseka, because mukadzi wacho uyu waakawana mukuru zvekutoti wega unotoona kutoti ya uyu mukuru, but ndiye akabva azomuzvarira mwana. Akati achingonomuzvarira mwana, mhiko dziya dzose ndokubva dzaparara. Baba vangu vakati mwana uyu achinozvarwa like mangwana, ivo the previous night baba ndopa vakabva varohwa nestroke. Baba vakangorohwa nestroke, havana kana kumbosurvive, ndokubva zvatonzi heart attack. Baba ndokubva vatongoshayika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndakavabvunza ndikati saka mama, zvikanzi mama Variko ende varoora vavo, varoora avo vakadzi vemacousins brothers edu vanovada zvisingaiti, but every day ndinongonamata kuti dai vakasaiswa very close naamai vangu, because amai vangu munhu anobata. Ende varoora vavo ava kusikunze vanovada that much, but vari kungoda kungovaswededza mudhuze navo, but I trust them varoora ava, because kunamata vanonamata. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi pakaiswa mabible verse mufamily group nevaroora ava, amai havarespondi. Vanozoresponda kana after 5 days.
ipapapa hanzi amai vakabva mukuisa ine voice note muwhatsapp group vachingopa pressure kune umwe muroora vachiti uri kufanira kuuya kumusha. Saka muroora uyu akangoti mwana achiri mudiki mama, but ndiri munzira ndiri kuuya. Ininiwo kuti ndinge ndichimuudza kuti vabereki vangu ndo zvavakabata izvi, hazviiti kuti ndimuudze the family history. Ndinotonzwa kutonyarira amai vangu about our family history. Zvakangoma hazvo weduwe, what a family secret. Hanzi mhinduro yaMwari inononoka kuuya. Sometimes inozotouya iwewe wafa, but inozouya to your future generations. Zvakangoma hazvo weduwe.